So guys, eh, kambucha hatina kuzokamwa paya paya. So ava vanonzi queen ava. Eh, haa ndiqueen yedu. Kambucha kakazondiramba saka takakachengetera queen kubva ipo paya aitino kanenge kamachuwa manje kanyatsomachuwa. Saka tambopawo queen womborova kambucha eh, takatarisawo pamwe isu tisina kunyatsodi wirana because but why kachonge kamushonga odezo no yeah, ah, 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 si mushonga like ndo zvakanoitwa vanotonzi shake kanzi shake shake well before what what tonge guchu rakagarira pasi kudai so queen tonge kamushonga ndikuudza ndo zvakari kambuti ona kanotutuma musazonyanya kacheke chitsvuku chaka ende motoona kavhura zviri zviri so zviri so so nice gucha kane color iri fun Saka imwe queen kambucha hapo. Hey. Kari very strong. Kumuita zvonhuwira chikafu chonhuwira here queen. Kochi. Ndimuno mabhiyazi. Ndimuno name. Eh? Kutonge mushonga kudei. Chimboroya another sip. Chimboya futi. Imi Gucci. Chimboya futi. But manje ukaona uchidzokorora umwe dai ini ndakakona kudzokorodza. Aiwa saka chiri right. Unoona ndodzokorodza dai. Hamuri bho. Ini ndakatakadza kana kawaya. No. Ona kanaka. Kane taste yekuti kana uri munhu anofarira ginger unokwanisa kukanwa because zvakari kuita kari kuzosara. Right, so now takumbopa mwana timboona kuti mwana anokaona sei kambucha. Juice. Juice bubu. Juice. Ah, anzwa atonzwa kanhiki green anzwa akazvima uyu atonzwa pachimbo inza bubu juice bubu very very nice very nice bubu very nice.